Ndine mhuri dzangu dzandina dzichigara nadzo, ndine mukadzi, ndine vana vatatu. Uyezve ndine vana vatatu kudaro, ndichishanda kubhidhas home mutown muna Ruzende. Asi zvakadaro takaita pfuma dzedu, takatenga masetsi anokwana kuita matatu. Tatenga masetsi anokwana kuita matatu, takavhura shop kuna Beatrice Road roundabout kumbudzi. Asi taita pfuma dzedu tichitogara tichitobatsira dzimwe hama, zvinhu zvichitofamba zvakanaka. Zvinhu zvakazongotanga ungoshanduka. Ndakuona mukadzi takumunetsa nemukadzi mumba. Mukadzi dzimara akatota puropati akatiza naye nevana akaenda nawo. Iko zvinezvi ndakasara ndiri pabasa pandaishanda paBeatrice Home paya. Ndasara ndichishanda kudaro. Basa rakabva rangopera. Izvi zvinezvi kuti ndigone kunobvunza nemukadzi nawo mapuropati masenzi atinawo. Iko zvine zvakutorina mukadzi tiri kungonetsana nhasi zvisi kunzwana tiri kumhenisana kupolisi, hapana chiri kubuda. Asi ndinoda kuti kune kwatembe ndoona hanzvadzi yangu yakagara pasaidi pangu apa. Ndo hanzvadzi yangu, ndo mutedzo wangu. Taenda kumaprofita kuti kwataenda tichongonzwa nhauro dzongonzi mushamenyu muno munhu ari kubata, muno munhu ari kushereketa. Asi nawo yanga isingachanyatsobude zvakanaka. Ndoedza kuenda kumwe kwatinombenda uko kuti kune tikokwana zvichivanhu. Ndichongonzwa kuti kune munhu anobata, asi kuite se ari kukanganisa upenyu hwako iwe wachiudzasisa vamwe hanzvadzi yako ndiye ari kukanganisa upenyu, ari kuite se ane ushereketo hwaari kuita paari, nawo yanga isinganyatsobuda zvakanaka. Asi takazosvika pakuzondazouya kuzoona sekuru pano. Sekuru bva nditi uya nechi uye nahanzvadzi yangu enda naye, asi vandiparurira nhau yacho iye zviri kuitika mukati meupenyu hwangu. Ndopakandiudza sekuru kuti ndisvike kuzondira hanzvadzi yangu iyi. Vakandiudza sekuru vakati mune mukoma wako akadai ndiye munhu amisa chiraramo chako kusvika nhasi uzotambura kudai imba yako iparare, mapuropati dzese awe nawo aite se mupesa nemukadzi atize aite chihure chaakaita kubuda mumba. Hakuzi kuda kwake, asi mukoma wako ane kushandisa kwaanokuita mukudai. Sekuru vakandibvunza kuti hauroti here uine munhu murume unorara naye iwe wakarara achikushandisa nekumashure. Ndakati sekuru ndokuti seiko munoti kushandisa nekumashure? Zvikanzi nasekuru ndiri kutaura kuti kune mukoma wako ane mari yakawanda, anoenda anohodha mota kunoenda kunyika kunana Tanzania kuDar es Salaam, anohodha mota nekasi mumutauni. Iye mukoma wako ane kuurombo hwaakaita, kubata kwaanoita mukati mechiraramo chako iyoyo. Ndozvikusungira upenyu hwakuti imba yako izoparara. Akachiva zvawangoori iwewe neupenyu hwangu wave. Ndakati sekunyatsoniparure nhau ndizive kuti chii chiri kuitika mukati mechiraramo changu chaiko. Kunishandisa kurota kwandiri kuita ndichishandiswa nemunhu murume kwamukutaura usu hwake haubude, asi chandinonzwa ndakarara ndinonzwa kuti kune munhu awirese ari kundiita nekumashure. Mangwana acho ndofuma ndichirese ndichitorwadziwa ndotsvaga matablets. Ndaimbonyara kudzasisa, ndakasvika pakuzovaudza kuti ndozvinhu zviri kutoitika mukati muupenyu hwangu sisi. Ndorota ndine munhu anondiita nekumashure. Ndiani? Ndopa ndakazosvika sekuru vakandisadzikisira vanzi mukoma wako ndiye ari kukushandisa, asi anohwanda husu. Asi mutumbo wake chaiwo unongoitooneka kuti ndii mukoma wangu, asi husu hwake haubude. Saka ndozvinhu zviri kundinetsa mukati mechiraramo changu zviri kuitika nguva yese. Kana sisi anogona kuzadzikisa pane zvimwe zvanenda asirira, asi tindatambura nazvo noti upenyu hwangu zviri kubasa handisi kuenda. Basa rakabva rapera, ndakangogara. Nguva sisi ndiye anondibatsira kuti ndiwane chekudya. Handina chandinacho, zvinhu zvese zvakangoti mbombombo. Asi zvinhu zvake iye zviri kufamba, zviri kuenda kumberi, atone upenyu ruraita. Haadi kundibatsirawo. Samukoma akatotiziya akatondimaka zvisingatombete zvokuti handiwaneka chandokwanisa kunotaura naye pane zvandisangana zviri kunditambudza mukati mekurarama. Ndo zvakazondipa kuti ndizosvika pano na sekuru akandiparura nhau iyo akati uye nehanzvadzi yako. Izvi zive ndozviri kuitika mukati mekurarama kwauri kuita. Atinga vakakopendera mubvunzo kuti makambomuapurocha here mukoma wenyu kuti mukoma ane zvikundinetsa muupenyu. Nachikumbira kuti timbofambawo samisa mukoma sababa mufambo mbonzwa kuti zvakamira sei. Hatisati tambomuudza nezvazvo. Noda kuti mukoma uyu haadi kuwana vanhu nguva yanogara nesu pasi. Takutoitawo sekunge tisiri vana vemunhu mumwe chete, tisiri vanhu vakaberekwa pamwe chete. Kumba kwake chekwa tokutsike kune mukadzi wakati tokutsike, hakusatowirirana chaiko. Saka zvinonetsa kuti munhu wakadaro unotanga pamwe unonga watowedzera nhamo pamusoro peimwe nhamo. Tete ndinokuti panyaya yanzvadzi yenyu zvakamira sei? Ungozvitaura nomukoma ndezvechokwadi zvese kubva patanga kutotaura. Ndikuti isu pataitombofanbawo tiri wairi taingonzi kune hanzvadzi yenyu iri kukushandisai, iri nedzimwe pfungwa nedzimwe nguva
ndaitotiwo iye pamwe ndiye akunishandisa nokuti ndiye akatomboona mukana wokuti kubva pakafa vabereki aitombotibatsira achitotuma mari akaita kuzosiya basa nokuzoti zvinhu zvake zvambomba. Iye ndaifunga kuti ndo urombwa hwacho nokuti wanga asingatsanangura kuti ipo ingoti wakaberekwa nayo nokuti mukoma ndo wahombe vhwasira inini. Saka iko zvino neniwo zvaingonzi dzimba dziri kunetsa nanhasi handizi mukati memba ndikuti ndikagara nemurume ndorambwa kana kuti ndini ndoramba murume ukaendawo kune hanzvadzi dzangu iye anondidzinga uyu ndiye anonditambisa saka ndaitofunga kuti uyu wacho ndiye atori nedambudziko. Asi nokuzofamba nokuzozvinzwa nokuzojekerwa kwenyaya ini ndatosumuka zvishuwo ndine ndichishuwa kuti zvinhu zvedu tienderere mberi zvisunungurwe kana achikwanisa kuti iye akwanise kunofambawo achinouyawo achitsikawo muno tibatane nekuti iye tinotomutya haatangike. Hanzvadzi anototyisa pachiso chake ukasvika une nyaya yekuti uda kumubvunza unosvika ukachinja nyaya tinotomutya nekuti dambudziko raredu apa wabereka hatisisina. Saka takutongokumbirawo kuti tisunungurwewo sekuru kana vachikwanisa kuti tisunungura tosunungurwawo sefemiri kana achidaidzwawo ouya zvinhu zvogona kufamba zvakanaka nekuti sitatambura tafamba kwakawanda kunganga kumaprofita kwese tingataure zvakawanda tafamba hanzvadzi tatambura kuuya kudai nditsinhire ipapo ndakafunga kuda kutoita zvakatipa chaizvo ndatobva kunokuna uye ndaiparira nasekuru anisadzikisa maitikira kuti kamukati mechararamo changu ndafunga kutoita zvisirizvo kuda ndiende kumba kwake ndinosvika ari manheru ndinoita zvokuti upenyu hwake ugume. Asi sekuru akandidzoreredza akati kwete muzukuru asi izvo zvinoitwa ini ndini ndichamudeedza pano ndichamudeedza nesimba rangu randinaro ndichamudeedza pano auye uone zvikuitika mukati mechiraramo chake. Iye achataura ega akagara apa ataure zvaari kuita mukati mechiraramo chevamwe vake zvinhu izvozvo zvipere. Asi ndikurwadziwa funga sisi ndakasvika ndakasikovaudza nawo iyoyo ndabva kunoona sekuru ndati sisi ininika ndabva kwasekuru ukuku asi sekuru andidzoreredzawo asi inini handisi kugona kugadzikana kudya cheko musiyo kwakatondorwadza kuti ndidye ndichingotisisika inini muchamuzominzwenzi pane zvaitika pana mukoma ndikufunga kuenda kumba kwake sisi vakandidzoreredza vatiregedza zvoda kuti usamhanye ndosaka tadzoka pano zvakare na sisi ndogona kutaura zvekare inini pakataura mukomana uyu nhau yake inini ndinoringe nditi kana ndakarara ndinorota ndiri ndega asi ndorota ari munhu wechirume zvekare asi pandinofamba munhu wechirume anongozi hanzvadzi. Saka nguva yese uyu ndandisingamurire pachena asi ndaitohwadziwa ndichobatikana kuti anoda kuti ndifambe pamwe anoda kundifambisa kuno vanhu vaanoziva asi ndakazozvona kuti kwete pane zviri kuitika zvonzi munhu anenge achikutyisai mudzinza menyu wokuti kana ukamuona hautaizvo ndabva ndasuspekta kuti ndeuyu saka zvandandifungira sandizvo. Saka ini ndototiwo kana zvichiitawo sekuru ndakumbirawo kuti vatibatsirewo kuti ndisasangane nemunhu wechirume iye ari wedzinza rangu sehanzvadzi yangu sekutaura kwazviri kuita tibatanidzwewo tiite chinhu chimwe chete osiyana nezvaakaita kana zviri zvinhu zvaanokwanisa kuti auye adzosere kana kuti ageze kana kuti adzosere kwaakanozvitora dzinza redu rigone kufamba zvakanaka tichene tidzoke patanga tini kuti tatambura hazvibatsiri kuti tirame tichitambura tichizoti zvikukonzeswa nemunhu wokama mupenyu zvinorwadza hanzvadzi. Pana sekuru here ukama asekuru wenyu wamukamboudza kana umwe woukama mukamboudzawo dambudziko renyu sevanadikota mukuru kuti no isisi tikona machallenges akadai muupenyu hwedu. Takaudza sekuru hanzvadzi yamai. Takaudza sekuru hanzvadzi yamai yakati wazukuru chitofambai mufambewo muone kuti ndani ndakakwanisa kuti ndinange munhu kuti uroi nokuti ndachandaona imi ndimune chamaona kana imi mune chamaona fambai mugone kunogadzisa dzinza renyu nokuti handitonge musha wemukuwasha saka chifamba imi makadaro paukama hwenyu takawaudza sesekuru. Saka isu tinokwanisa kufamba naye sei isu tichimutya ende anototyisa. Ndakatizwe kuna sekuru kuti vanifambisa sei nyaya sekuru nyaya yenazukuru zvinogadzirika izvi anouye nemukoma kuti muvagadzirise right vazukuru ava vakauya nyaya vari kutaura ichokwadi ndakaibata muno mudare rangu saka ndakandamuti iwewe mukomana shenda unotora hama yako iuye pano kuti mukwanise kuya pano nditaure nemi kuti ndishedze hama yenyu iwe papi pano iri kuita izvozvo. Saka vanhu ndiri kuvashedzera hama yavo youya papi pano ndotaura nehama yavo zvese zvavari kutaura hama yedu inochisa kwandiri haichise mwana mudiki ndiri kutomushedza kuti auye papi auye pano azotaura nyaya yake nezvamafambisiro ari kuzviita
because anouromba wanawo ndiye ari kushandisa vanawo. Saka chandiri kuda ndoda kuti tifumure uromba hwake iye ari pagere achizvinzvira, hama dzake chizvinzvira. Saka chandamira ndondiroshedzai hama yawo iwe pano zvokunzi zvanza haakwanisi kuuya anochisaita se kwandiri achise mwana mudiki ndiri kumushedza tauye pano.